Kwakwa ya. Yara kurira makanda Dara teni milioni. Dara kajamuka. Aba banotorwa bingo. Dara rubirire 10 milioni. Mawani kamdara. 10 milioni. Akulire. Iyo. Juzoti. Yo dara rubirire. Mirazi akupedzere. Asana mugetsa anomugetsa. Asana mugeta amugeta. Anomuyaza nezveko mdara. Mutata mujamba. Yakatotanga ri mafi. Zvakudhira ari kumaketo zvakaikopesa masina ake but anoona kuti kushara uyu apfeka mabhingu amdara akajamuka 10 mita atemiro nhasi dzara kutamba nazo kwanopuwa zita rokunzi 10 milioni Amabhanditi ndobhatara. chibaba unemugare pani Ndona mili. Apa ndara mazano kurira uri kurira. Achibhanditi. Dara Aiwa. Anzi mili anetsa. 10 milioni 10 milioni. Sure. abamanya vatomazwisisa Zikuda motaka. Yakatiburusa. Ero pasi. Simazare kedachikaso. asi ndemafi here kana kuti mazvita Yabuza nechimoto chineke dachika. Ocho. Chaitu. Simazare kedachika. Chaitu. Zokari fese kuti bo. Simazatu. Udeo. Suro ndakakona kudzara. Suro ndakakona. Chagwinda. Kopsuro ndakakona uri mbenzi futi yakari benzi. 2 seat. Ndara chitenga yako. Munodrive yakaita sei? Yenyu kupi yamunodrive? Mota. Aiwa ina ndiri kudrive uri kone yakutakwa. Plus wana 10 milioni zviri kuitani ari kuvakagarirawo handiri pane imwe development yakatoshanda tirisikire handi ne11 rooms yakarowana mudaro 11 rooms hatachozesina mudaro kufamba nemadasika chete motikari madasika 10 milioni madasika emota zvokuti chikasvika chiburuka chipinda mudheni munotora kuti shit asi mudara muchirita zvekupopesa kana matomoni mumazvisikazvakakana maburika mabhengi zvakunotyisa mani Kasimati kamakaro akasike manga. kapi Kasimati akasike manga. yani asi Apa chimdara ichimdara. vakuzimafushati vanokonongora kuti mabhengi bcause anovakutorawo nepasi pemvura tizikuri Mili. Apa ndara Amdara tauzifila. mudara munemungoti chupa itirapano kasokisi kacho rikwanako akawanikako sokisi Gumira mabiko. But hamsi medu Gumira kubvira. kuti. aisi nhirikine bereyori asi manhirikine anonzi aisi skin tightzoko hatadagara tinhirikine inenge norwana kupira Asemberere. irori Asemberere. bata quality bero ungasangane iwe iwe kana zviri Magrasi makamatenga upi mdara? bata self ona tokens zacho ona tokens kana design chete madesign Ndere kuti trouser. madesign acho tokens ona madesign Chamari. ona madesign Hatimaona. ona madesign Makatenga kuti trouser.
ndinopfeka mbatya zirikubva kuunited states of america Yes. Value 10 million. ozatopfeka united states of america mbatya zitopfeka saka muchiposta makaposta kuti 10 million hamupfeke Ndopakaita mari akabata. kana magirazi united states of america hawanike anokwana FBI kobhutsi yacho SCI 5 kobhutsi FBI. FBI. kakabva kupa wakona ndakaona kakabva kupa american jet Ai ndozvinoda kupindira. ndoro american style jet Ai ndopanda kupindira. mawani murambi Mawani mawani murambi amuzare marata atisirana noira marata usomiwa nani chipego chi Iyo uri kumaine. ari mukumaine Uri kumaine. chipezi mukumaine Kumaine. Kami uri mukana. andidova ukanati muchemaneyo Mabotorana. ukaona uchienda kubasa Saturday kusvika Sunday Mawani. mawani ndizorova mziri pressure pana pressure usiku ndakazongochimari usiku bazoitiwo zvimwe zvaamira Rara kumatunga ndo unozokonzera dzinoita noise here nezirokatiwa noise ndakazonzwawo ichitwa noise aya ndakasvika vachidzinga vanhu ngati vakongo kubva kongo unozodzinga vanhu mare apa kuti nyaudza futi iwo uta noise torara sei papana kudzinga vanhu kana utakuenda yoyo wadzima kozotorara pamasikanariki ndakatyoka mfana wame meso kana ndine chidisi chobu chida kurohwa zvikuita kurwadza ndikuti ushayo ndozvibatadza asina kumbozorora mafuna kumbozorora asina kumbozorora akanetwa manshuto kuti change Ai ndibomba na. zesebo Asisebo hapana. Zvese kureta badaro vakanyama. Zvese hapana. saka heavy Hapana hapana.